Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Seshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itamanya. Maska chakanaka muri Zimbabwe etinonhawo chichora na skimbo pasori kuno TV. Nasi munhawo chedu chinge chupai dziri kupisa dzacho asi achapinda munhawo yedu chingobaya button subscribe. Ruzhinji rweZimbabwe ranga rukushaya kuti cheche kwatuterere inozofamba sei zvino tazoiona pairi tichita chikuradzai zvinoitwa ikoko nemashava anobuda ikoko. Uyu mai anyeperwa. Atane murume. Bati ndine murume. Murume unaye. Murume unaye. Ndizo. Hatikaziyana. Hangaziyana. Asi unobuda usiku. Asi munobuda usiku manje. Kwenda kumapha. Kwenda kumapha. Unisaire chai. Unisaire chai. Ichimbo mai. Ichimbo mai. Bas. Yo anyeperwa. Imanyeperwa. Kuta usipha. Kuta musiphambi. Isana ro. Shoni mara borokane hondo. Shoni mero borokane hondo. Shoni mero borokane hondo. Sikapa mwana. Sikapa mwana wa Isheba. Ndabero wana Isheba. Sikaya hapa mati. Never let his mind. Commander. Passion Java uyu muprofiti angakupomerwa mhosva yekuti iye akapa macheya nomumwe mukadzi angobudikira paFacebook achitaura kuti Java akatora macheya angu 300 vachita checha yekutown uye akazosvika pakutiza nemacheya acho. Zvino Passion Java azosvika pakuitwa interview achitaurawo sei dhiraki renyaya tichiita munzwire mega aiwa muprofita uyu zvaiita murume mukuru aitunge mwana mucheche tichiita munzwire mega. But never insult munhu ane mari. Unogona kuchita basa rako sajournalistika, but remember kuti kuri pakutsvaka maviews, kutsvaka kuverengwa news nekutambirika, vanhu vaunokwanisa kutira kuondomutsa ndo vanhu vakwanisa kukusumudza muupenyu. Inini right now ndakakunzwira tsitsi right now ndakati ndikubatsire uchinje dressing, uchinje pakagare, kuite malife paofisi right chichi kana maregero. I can help you right now. It's a decision. But the problem, not only with you, with a lot of people, people, they don't respect vanhu vatombone mari. In my advice to you today is, ukaona nakata sana Prophet Angel, respect them, love them, celebrate in Zimbabwe, tapiwa vanhu, varistorini something. Celebrate them. Instead of what news, which disrespect prophets, men of God, business people, successful people. It's our news to promote success in Zimbabwe. Kune vanhu vari ku UK, kune vanhu vari ku Asia. Vachaverenga news that you come out lying kuti munhu atadza kubhadhara macheya $300 $1,200. Uchinyiba kuti prophet ari kufeka mamiracles, amene chimwe chamaita muchinyiba kuti mabaruma. Instead of building own nation, Zimbabwe tine prophet. Zimbabwe kune business people are successful. Zimbabwe we are growing like this. You are busy uchita news kuti ana mari vamwe. Iwewe ndo unotendera iwewe you claim ndakumbira 2 minutes makanyarara mukuru nanhasi ntingokuti mukuru ndokumbura mukuru ndanyarara muchitaura 2 minutes chete mukuru munopindura enye ndokumbura kuti muchapindura but give me a chance to say what may help you to have a better life. Makura kudhara mukuru. We have a small space andidika. Yakuti more successful. Ndokumbura hangwa kutaura my mind so that one of the days ndakasangana newe you can be saying thank you prophet makandi bathrown advice swakati. I will never call a prophet. I will never call you a prophet. Ndoba ndikuti untori ne problem ipapo Simba because ukaona prophet aubvume ukaona successful person aubvume ukaona business person Simba ndiudzo news one Simba ndiudzo news one dzokamboito uchicelebrate successful yemunhu one Simba for you to even talk like that
No, let me just tell you. What you just done right now. Ndati ndipo news 1. It's to shift news the topic. 1. Dzawakamboita. Uchicelebrate one Zimbabwean akava successful. 1. I'll answer you. Ndipo 1 chete. Busy kutondora ma-profits, kutondora successful people, kutondora business people. Instead of building your own nation, you are saying kunyika kwedu hakuna ma-profits, kunyika kwedu hakuna successful people. Wakura right now, you are busy talking nyaya dzisina kana success. There are millionaires Simba. that I have read. Simba uri millionaire. Nyarara ndikuze. Muningina nyarara. Don't try Simba. Iwe watu uri millionaire. Simba. Wati uri millionaire. Rega ndikuze. Muningina nyarara ndikuze. Wati uri millionaire. Nyarara ndikuze. Simba. Nyarara ndikuze. Chemera ma bank statement. Ndine lambo yangu ripanza hapa. Keep quiet. Andi urakize lambo. Ukandirakidza bank statement rako rine million. Aiwa. Ndokupa Lamborghini rapo ishi. Iyo ndabheja pa live. Iwo ukandirakidza bank statement rako Simba. Nyarara Uchiti une million yakaflowa kubva uchizvarwa. Batanidza mari dzese dzawakabatwa pachizvarwa kusvika nawo. Dzikasvika million ndokupa Lambo. Uri kutadzire kudzorera mukadzi iyo mari yake kana chinyarara ndikudze. Rega munhu asina mbobvira akakweretesa mari. Nyarara muningina. You ask me one question ndikudze. I'm not going to be quiet. I ain't going to be quiet. You said you're a millionaire. I said, show me the proof that you're a millionaire, and I will freely give you that Lamborghini. Right. Give me the proof. I do not give me the water. What you would have bank statement. It's a bank statement. Ya ukutonema Simba ona mari. Ona shit yakapfeka hiyo. Ona bachi rakasonwa. Ona vudzi rako, ona pawakagara, ona chii wakagarira. Oti wewe uri millionaire. Nyarara ndikudze. I can tell you quickly here. Simba, tanga wambobuditsa. Ndiwo kuchemera ma bank statement. Buditsa bank statement rekuti une mari. Panganai ane motive yekuti usanyebere vanhu. Hauna milioni raunaro. Simba. You're supposed to be answering. Tipo bank statement. You can't lie pamberi pe vanhu vaturi millionaire. You don't come to my Prove program. to us. You don't come to my program. It's not your program, it's our program. I'm making your program a success right now, which you should really appreciate. Simba. Usateke advantage yekuti wachembera Simba. Usateke advantage yekuti wachembera. Ndarespecta age yako kudhara. But ndikuti kana iwo wati uri millionaire. Buditsa bank statement rekuti you are a millionaire. You can't be offended noti ndakumbira V11 rekuti uri millionaire. Duties to show without vanhu ivo vakuoneseke iwewe you got the last word. Let me give you the answer. I said ndokupa Lamborghini mahara. Kana ukandirakidza bank statement rako kuti une million. Ndabheja pamberi pevanhu vese vari kuona live. I give you that Lamborghini ripa. Ukandipa bank statement rakuta. Even isiri bank statement. Takati twabada. Tamutu tsukubudu. Asara asina chakumeswa. Mkuru yada wanyebera journalist asinaendera chikoro. I had 2 weeks journalism online. How does it hand in Remote News? Anana send. Anana send. Apo babera gata tidi ngochanika. Apo yanchana ubeka zin. Kubeki na faso. I can stand in I. But Zianadeni. Ranyebera journalist kunyeba. Zianadeni. Unana send. Buditsa bank statement kupe Lambe. Unana send. Simbimbindo we. Anana send. www.a. Zianadeni. Auskuda. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo.
pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro edzinoinau zveshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita